munoyimba shuwa voice munalo linaita kupinza mumweya voice lenyu ili dai langa lili langu. Hayi wawe mi dai langa lilangu kuita seko munombobudireko mweya macho akakudza kuti makristu anofana kubuda mweya ndiani garai muri mweya imomo buda mweya ndokuita seko iweweka ndakushayira mashoko ndikutaula newele olo ndikutaula nemaichavujeka ulimaichavucheka ili musolo nenge dzambala futa makufarisa manje makufarisa ndiwewewe uli kufalisa chiwigi nenge chimasiki chachigule mazvisuwa kazvigure zvakumusha kwenyu ndo zvamauda kutana muchechi manje mukwanemi imi chiko muri kunesana vakadzi vakulu ndiye yuyu chii muri kunesana ndizo tisingadi muchechi mumu zizai kulispekitana muchechi aikonando muchechi tikakulegerera imi munoenderera maningi mimi mulitoyi mimi mwakalimirana kumugano kwanayi atina kulimirana asi ndiye ali kundilima iye amene kuti chilikuitika imosere kuti nangonakiziwa na blesiwa ne voice le maichavucheka ndikuda kuvuza kuti wakaziwana kupi wakatanga kuimba sei zvakanaka kudaiso ndikuda kuziva ndikuda kuimprove voice langu maichavucheka munhu akangwala maningi munhu anoendawo kumaconcert kumagospel concert kumafunction chichi saka anenge achitola experience yakawanda ndikugona uko ali kuita ndawa anoziva kuti ndikaenda kuconcert yakati ndikanzwa munhu ali kugona kuimba ndinenge ndichitezerawo saka nokutenda yabhanda netipiyo mwandipa saka hapana imwe function iri padhuze ere ndiendewo ndinzwe kuti vamwe vanodzifambisa sei mwavunza zvakanaka gogo saka musi we3 August pane function iripo musi we3 August pane anonzi Namarai music saka ali kuloncha album lake linonzi tauya kuzokusuma inyaya saka ikoko kunenge kutoli ne maartist akawanda zvokutoti mukatoshayika ikoko munenge mwatoluzirira mavoice akanaka saka function iri kuitwa venue pa Wisdom City number 55 Kwame Nkrumah opposite Kaligamombe date musi 3 August 2024 time kuvana 5 pm kusvikira 9 pm admission ni mahala uyai chete nemali yekutenga macd ndizo muri kukurudzirwa kuti mungouya nazo chete mali yekutenga macd asi kupinda kuti muone mukombolerewe mahala kutopinda mahala shuwa ni mahala kuti ukwanise kuona maartist kuti ukwanise kuona maartist ese ali paposta pa kungoipinda mtown chete woenda pa number 555 Kwame Nkrumah apa wotongonoona mahala maartist ese iwo aya kusanganisira nemulizi we function na Matai music ni mahala saka tiri kuti susu vanhu veseka vanogona futi kusubscribe ku YouTube channel ye Namarai music ndokune music yake yakawanda ipapa imwe yacho akalekoda kale imwe yacho ndei iri kuuya manje saka enda imwese mono subscribe ku YouTube channel ye Namarai music munogona futi kuno like page lake pa Facebook lakanzi Namarai music you won't go wrong anoimba zvinokombolera anoimba zvinodakadza saka tiri kuti munhu wese musi 3 August pa number 55 Kwame Nkrumah tisangane ipapo niri kuziva kuti chisale ndiyani ngali MC we saka ngatiite tiende tese.